Mela, akaya, beng. Ana problem ndakaburitsa iyi. Ndakamuburitsa. Are the people inside? Kuna liba tshitsi. Ngisi ngabani marine ba le teng ba. So today ngisi. Tuma nenzikizena. Shefe bonto. Hey. What if 5 OG? Oh, sure. So, I'm sure 7. Oh, he grill. Alright, I was a key, eh? Maraka for the business. Freeman. How are you? Feel right. You can sit here. Welcome to Rustenburg, guys. Pizza. And kaka batani ngigiri yo atonganirwa bene batana kabuna ya 400 something sima kwanza kabatara le karda kukoni SIS MELLY kana oh ni malga green chawe Isa kamera bwana ndio ni aiwa bomile wait guys ni mama mzee kafiri Hello? Hi. Finish. Hi. Oh, hey, hi. How are you? Yeah, I'm good. We are waiting for you. No, what you say was this is a long deep one. I don't know someone today. I was deep and mask. I want to go and then one in every man. Good deep and mask. This is a good example. That's one. I like that was a free bonding at you. You got to me, the driver. I know what was not going to say that. Papa Makoma. What was it? I want to but she likes the job.
Svikanzi manje ndiri kumboita kuti majira akwanisa musana ndikati aurati rega ndisvike sisi pari paseri rega ndingosvika padhuze ndingoendapo. Maski maski sho kungazvivharira chiro mukapfeka mamaski enyu mazano ukafamba ukapinda mumolu mapana nombokuona. Mandana kunzai kulanchi ke. Muche manzara muri mutauni medu azviiti. Ndanda kumye kuteni muche brai. Muzvinyaso zvitira brai makasununguka makanyaso. Atiza kudino. Boda sofa timuna. Oh. Saka muzi yakutina no. So yes. Shakir. Now she's a fan, but she didn't know you. Already. She always dances this song. Yang jadi sama saya. Poppy something. Poppy. But she didn't know the owner was like, we're gonna mourn us. I don't like all the Serious? Ayo, ndakamba kusira message. Shida kukunza futi kunoku. Kaida kuti uye Anachokusanya. Ndiyo kanditi. Ngazozira manje. Mina wanofuna bekini ngorina meeting ya ndofuna Saka fanbase nangu rinokuda zvisingaiti. Saka ndavaudza ndikati tikuenda kusvikanzi nguva ndikati mongobagara muri pastand. Ari loko. Vanhu venoko varipo handiti takakuitira kuti vafambisewo letiripo manhero anhasi hatisedi vanhu vemafaro zvokudaro but kwamuri toya hanzi clean the camera, clean the camera. Hanzi eka uchiona amuka hanzi tanga tatsamwa ari kuvhaira avhaire chinhu mira. Yes, my fans are smelly. Because it's smelly, I'm going to varani mask. I don't know what to do. I'm going to do. I'm going to do mask. And she's got beautiful kids. Doesn't have to be there so that I don't wash all you. And the Freeman over there, this moment said, yeah, but I'm smelly. Nice. I know, that's in the group. And the say, yes, Midi, yes, Natasha, yes, Tando, Chipo, hi, Chipo. Esther, what's up? My Crystal, what you come on? What boy? Yeah, so tonight, sponsored by Kings and Queens. Yeah. Rustenburg tonight, right? Kings and Queens is happening, so Pombi this Pombi. Basi mari kuzviti Pombi. Ngama uye nasi vasabaye for fit. Cooking Town, yeah, is still in plans. So that's sure, but yeah. Anzi achada kugundura avasvika ndakarara sister naye wanji dadi naye vanondura zvanhu vako dadi zo ndodada ndine zvangu ini munoda ngobvikuvarira sisaidi aupa unotundukwa basi asambowaziva like this is my first time meeting you vakasvika vakavhara mask ndakuti ko mabe inenge kuita faster ndeibuwe ndazoti aiwa should deserve kuti vakaite fast oh oyo but unogona kunotanga tauti aiwa manje ndino yeda relax ako ndiripo apa nawati kumboenda Dr. Yes my Crystal Nalien Sarah Jake Porinyat yeah I love you too Julian Tayumuza Moro Freeman crush yangu yes crush yangu yes station Freeman onyasha WhatsApp pero no entro con vamos mira mukaza ufuna zvinhu mukaza anangana shafunga pamwe amene zvakuita asiti ndina sisibili bara hello ndofuna bed me manje hold yo hello Freeman I say doctor we love you yeah I love you too Tando Kelandre yes what's up ukaba tukuya Lena Gotora. Hi Judy.
Yes, Manton, no good thing that. Rudo Salam, yeah, coming, don't worry. Very soon. Mwezi kuti mamando undurese kona. Urukundugwa. Ayo, ini mwana nini maswika muri ba live dala. Ayo, ini I was asleep. So mandu undurese ni wanu manje. Ah sorry boys msandu undure. Msamundure guys. Asindero ndafambira kuzoona ere guys. Msadaro imi ndimakanisa pressure zoti. Chikuzati muye kushoma ngwana mkatuta kona Freeman. Ndizoreva nengangu boys mandu undure. Sorry man, I ndika na mandunure and I nditsangweni kana. Ngito ndida futhi. Yeah, I'm gonna follow it. What's that? The numbers are going up. Yeah. I see tell you tell me level what happened to gida gara. Oh. Freeman location please share. Hans Freeman location Hans share ndikazi. Hans share ndikazi miziko kuya kushow ndina kuona. Aiwa kushow unoya shamari kushow unoya. Amepe wani makuru. Takawirirana kuti aiwa amarasembegese nema Pretoria ndize nechi takawirirana kuti show kana anoya. You know this is what attention with Rustenburg is just close to Pretoria. Ngabana bangana Pretoria drive for 45 minutes. Yes, route to pamwe atafamba atendele atendele ndifunga kutuza. Chaka zake 2 hours. Kuba kura Pretoria. Ndafamba nepai. Ama isusuka. Ima freeway. Tata atatoka kupisi. One it was 2 hours from Rosebank straight up. Rosebank. Actually Rosebank Joburg. At least 1 hour. 1 hour. Doctor Magita, watch you from Cape Town. What's up, family? So nice to good to Rustenburg. This is my first time performing here. Yeah, it's a first time. First time. It's a first time. Don't do atakabata na yangu kuti guys amumziye. I first time yake. Venue inozara ere. Kings and Queens. Inozara. But kumoti it's a new venue. I said I'm going to go funky yakawanda. Apa central ere zvokudai. Pa central in town, right in town. Ngale kanaka. Kona tisingati ndikana kuti mudzosa tomboenda kumarukeshe. Alright. Kada akusaenda kumarukeshe. Freeman, stay safe. The new virus is spreading true, yeah. We're just trying our best. Aisukuna atina kurasembekele kunotiza kuno. Sisimele makanyanya. Sisimele makanyanya. Sisimele muri kubigwa na bana makanyanya. It's Freeman, sisimele makanyanya. We are loving the Gomba so much. Ichimanya 120. Angakucherera Gomba. Big up on yourself. Thanks for the support, guys. Yeah, your support means a lot. But just because of you, I'm here. Funny enough, could tear up on the really big up on yourself. I'm still chatting. I'm a feature, man. Not transfer. I'm a feature. Maybe phone. We are loving the Gomba song. Lots of love, Freeman. There is this new done. Yes, Rudo Mberengo. Yes, Lois Mbiri. Kwa hiyo ngoma mabebete. Bana machinda ari quality. Ari machinda. Ari but pepe manje bane machinda mamwaya maombe mama chwa tipo. All right. Anikwasina dzunguziso. Na. Apana mashoma. Love this mashate Rudo. Deco and even deco like yourself su gora ropa fazomoza love on yourself. Dada madam to amore. Madam to this now relax. My dad is this no tonga pano. Asi no family and my dad is this. My dad is this no tonga pano and do happen. Even go my dad is. Yes, to be. Like for example, which and Philip says, I don't know, you get family. Oh, it's just dad's family. All right. So I need that home diary again. The one I'm there. At home diary. What is my diaries? You say what to Maurice Fest. Yes, Moira. Umaliza message don't worry. VOJ matrigera. So you like Bobosha Obama. Don't worry, we'll get back to the program very soon. Robert video just before Christmas. It was something good and great for you family. Freeman the good Robert. Mirage indeed Robert. Ropa
timorese first lini kwenda umorese vanhu Jenny Jambaya. Oh yeah, Jenny Jambaya ndio mwangara ari kupusha mtauni. Jenny upusha ere. Jenny hanzi kufamisa ngoma zvakaipa yayo nofamisa show. Thanks so much. Freeman, what's up? Oyo Precious Daisy, Monica Fungai Mashungos, Sarah Jake. Hanzi Sarah Jake paiti pombi wereve inini. Asuri pombi naye. Atisiyafu pombi dzemafirita guys, kumbicha dzidzi. Kwete dzemafirita mazana muri kurauta vanhu robbery nenyaya dzemafirita idzi. Hanzi maquarantine mwakana SIS MELLY. Taquarantine mwakana. Ndichiona mafirita kusakana kuti ndiwe herewe. Narasika. Zvamusinga wamuona. Yeah. Hanzi mofu muri kugulowa. Mofu nge chimupenya kwa vesi. Kweti ana mukanya warava yakasviba. Black is beautiful. Black wadada. Yes, Pams Mercy. It's Wayne, Amanda, Maita Naga will say, Oyo. So yeah. Anagonda. So guys, I'm here to meet SIS MELLY. Whenever my Facebook live, I'm with the families. My babies are another two. Because for when I'm watching Ro and Avavo, to the relationship being Pano unutukwazisa face doctor. Yes, Lini Maboronga. Kolini. Yes, Lini. Kat 3. I think we're Bomanj. Moyo wangu makanika. Mjafra ni Josie. Josie Mangwana Captain Park, right? Innocent Pub. Captain Park. I'm performing there tomorrow. Then Sunday Pretoria. When I go no quarantine anymore. Muno kina ngoro tena shuo. Ndio zidipo kazuri. Tona saying the lunga route to where you dance. Inda. Umele si program so 8 doesn't look for 40. But you cannot know what we I like money power. Prepare to kwenye. Ni very dish. But I'm going to see Jester Mutombe. What's up? HKD Boss Life Course. Jester 14 days. But actually, no pera kama mungire. Mwote unechafta. No. Wesa ngora garare wosini. Rambona gari wosira. Rumuna kana nyenda kuimba hii. Loveness Mugaza, so you must come to this show and what uri murasted day. Shawa Tamuka. What's up Tamuka? Tisu anu acho. It's gracious Amon. Where all the diaries then we all have a crush on you. My man crash on you. My man crash on the Pukanyika. Come on, how is it? My diaries, I thought that I could go to the second way. I thought that I could go to the Unobuma ere, unobuma. Ebi unobuma ere, go am my mwofu. My Ruru, you say this is the best song, right? You need to put a song on iTunes. They are there on iTunes. My songs on iTunes. They are all on all social media platforms. Freeman will not be entertained. Yes, feeds Ribo. Mofela. Your blessing, brother. Blessing chat, big up on yourself. Mkwasha mdumurisi yo lizi musaizi murisi kwa ambuya Estafazu walevi Sano Ramatadi Pride nyega, big up on yourself, Pride. Yeah, thanks for the support. I see Vista. I am the Marissa. Yes, Priscilla. Mof Magapenga. Yeah, thanks. Caroline, what's up? Benon, yeah, definitely very soon I'm coming. The black material, so I'm off this one. Show Grace over here. Fafi Maunga. Fafi, yes. Fafi. Fafi is another best line. Fafi, tinaye kuno nasa asu Cape Town. What I don't know Fafi. Asu Cape Town, but I know we have Mungiru. Another promoter was just a Cape Town. Are you married asking for your friend? Who's a friend? You're even have a Bundega. Masrapon, guys. I love the music. Cynthia Chef, be able to self.
Pride in your WhatsApp. Call him move for me to say yipping ones. You don't see it. Freeman will clear this. Hello guys, hi guys, muri say Murishva Shoma 500 me guys msadare. Right, maskera say inzwaika guys. Mara Freeman vayenzi murastenbek munom guys. Anditi vayenzi inini ndichakupai show andi matimoda kuona show chakupai show manheru asi vari murastenbek munouya passport anti muona onenika hani ndogara nyingo kunzvenga asi mondioda muya mondiona ka tona ka Freeman test anditi tichinyaso jaiva saka isisuka semunhu apinda mutauni medu guys ini semukuru wenyu guys tovaitirei vana tomuitirei munhu uyu ari kuchemanzara guys toodei aiwa anozati ichojoka anozviziva tovatengerei guys tovatengera chii anotoda kuita small house yamofu ina handipindiri shamwari madhiriwa shamwari munondipondesa nevakadzi mukadzi wake ifolowai pano hatidi zvozvo idhayari family right guys matovaitirei anzi tomudhakwi aiwa adhakwi anenge achinhingirira adhakwi anenge ari pastage adhakwi adhakwi hamwe doro hanzi endai navo question basket akaonekwa nevanhu manje zvazvadhakwa kana chitotirwa nditoteka away odyira muno hanzi simeli naiwe bheni tondingoramba chingomhorisa everyday kwangu ndonoti ndimhorise naiwe bheni inda usinganeti hanzi one mofisi na dzungu aiwa dzungu havana dzungu mufana wangu hana dzungu hana zvake mondiziva gazi na ndingofambiri vanhu vese vese mozviziva asi nhasi ndati ndoinda ukundoinda aiwa wakakosha kwandiri wakakosha akumvani wakakosha handingosimuki zvekumhanya atizanouya chingombondiri ndichero matiketsi hobha ndopiwa mavheve handitopawo vamuti ndaimoinjoya uko tomitirei hanzi mbikirei sadza neoxtel no sadza toridya edu but noti zvekudaro hanzi brai vari kuti vanda oxtel saka ndakuenda unovabikira oxtel musikana wangu wako mozviziva guys anditi kuti unobika isusu It's either when you come it's okay. It's fine. Kumba kwedu takaperera tine wana asipo chete baba uchi but ndofunga kuti nhasi weekend very bad very rekubatika takatoperera takatodai paseri pagumba ipo padzimba dzamuona kana mwangodongorera paitsirapa icho Rode vanga tema skata masi maisora mchinakiro nyimbo zilondra kasvika uko muchansoswima inyi makanyaso chillax mamsingasi hanzi just ask him tanode aiwa tapedza madhiri atoda oxtel nesadza pasadza hanzi ndikuudze kuti mufana dress code yako iri kumberi chero pozoita munhu anopfeka kuvaimbi tatikuudza kuti you are always on point icho chokwadi icho chokwadi mufana anozvichenera zvake smart chete aiwa ndo imwe inoita kuti tinyatsomufarira smart smart anoteya nzi ndimhoroserei wanzvadzi yangu kumofu ora iti mukunda ndamumhorosa kwai ndakamboda kumutengera nemari yangu yerendi madidas iwe ngomutengera izvi ngotumirai mari yacho izvozvo zvendingomupa noti pamola apa anongonotenga zvemoli muvhogona 7 manherumu anotonotenga kaisa masiki hapana anombomuona apa hanzi inoibva nguva yekwavira ende zveshuwa inguva yekwezvozvi 3 4 5 6 ningaibva saka zvakaibike zvino kana iyo rice zvakanakira oxtel
A beef. Uyu wanje yazi beef. Oh, ndosaka uri kuhlovesa. Saka kupisa. Oxtail hivi. Ai, maybe ungasoma fried chicken salad. Fried chicken, yeah. Because do you go send fried chicken? Chicken. Yeah. Tingaenda kuita izvozvo edu chicken, rice and what not and what not. Right. Isusu tiri izwi kuchengeteka. Isusu tona magurusani. Samiba. Zvekuti marosvika patimi kuti vanhu vanobohwa. We are always just shoot FIFA. FIFA andimunoti oli FIFA iraba. Plus FIFA inoseva zvakawanda. Gaiti manogadzira ndoda kutengera chimwe changu mafronts vangosvika apa pakanzi adudzokera sina kubata mafronts. Oh. Hanzi muda oxtail mombe. Toda oxtail yenguruve. Yeah, sort of. Yeah, mwana wa mofi. Yeah, mwana came to the park. Definitely coming. Thanks so much, guys, for coming here. For your time, for data. No under 18 now. Sure. Sure. That's when Mulenda make a opinion. Unfortunately, we don't go to the show. I'm not Gaida. Mama going up life. You don't go. No, what you want to go back? Came to the park. Definitely, I'm coming. Just say respect to your husband, Flossie. My name. I can just read all your comments. I want to just know what the HKD boss is there for you, right? Guys, Mamona, guys, the game should be clients. More blessings. Mamuona Freeman, muchamuona futi, muchazomuona futi manero. Yeah. Saka chimbomira imbonodi kira vasachamse mari vachitenga kuno kumuza kuti Zimbabwe zvakaoma. They need every cent pavanobata. Regai vainde kuZimbabwe nemari yavo. Akuna kuti netiri kubasa guys. Tiri kubasa, tiri kutongwavha izvi. Izvozvo. Ana damene vanenge vakamirira tumasamukana baba vabva kubasa. Yesinita wangu mpoeti wandokupaisana nyaya. Hanzi yetere kokora. Ingotumira isa e-wallet ndimpe. Ita e-wallet ndimpe. Yeah, fun. Yes. I think it's fun. I think I'm going to go past. Because I'm sure they are still coming. I see the guy by look at ka weekend special. Go cut. I don't know if it's your time. Do find location and is it? Kana kuyekana modali. Yeah. Look at yeah, go. Check the plan. Mask. What me upa ya show ya try. Musara go. Now we begin the SIS MELLY. See my post WhatsApp. SIS MELLY ndio mwanzo kuona Facebook. So papa mmoja mwanzo masala. Atati ndiaga ndakaona kuti hama tibhirongo akaita nemaski Very we kill you I know you don't feel it. Keep your mouth. Mofuru chena. HKD zvinora kuti hatimire kusupport Danger Zone. That's the real name of my musical clan. It's just an abbreviation. And the timbire osha. Baby andiguruve andikutuke ndikakuona wine mwe mkomana andikubvunze andikumbuke asiziva kuti zvangu newe zvafarana mutemo wedu watakazvipa pachigalesa tichinjwe nebebi kunge hairstyle. Happy WhatsApp blessing keeps me around. And dinner why now this the should be blessed. I need to support. Yes, thanks Natasha. I'm with SIS MELLY here. Oh you. I like yourself. I like myself.
Check it. Take a snip. Just take a picture. You don't want a picture. You don't want a picture. This is Anirbo. Saka time. Can you do it? I see you, love you, more love. Oh yo, God bless. Saka next time phone name. Can I tell approximately the mango? Can you come take me, please? When I get this message, put the second number in the save. No problem, but we are not. Oh, Who bought the 10-year cut? alright. It wasn't. Then the Banaku to me Uber, Moya Mopinda Uber. Sharp. Hello, guys. Hi, guys. Hello. Hello, guys. Hello, guys. Hi. What a picture. Thank you, guys. Jenny Jama, right, guys? To Basana Manirandi. Ngatibatane Maneru, Pawachauya Kudina, and the Shakuisira Gendo Kangira Gendo. Kupikira Masele Bukuno Neva, guys. Don't want bikira chico, guys. Kubikira Masele Bukuno Neva. Dikanoti roasted chicken, Maimana, Ndoti ma vegetables, ma mixed vegetables, Akasia Nasiana Maimana, Ndoti chico, white wine, red wine, non-alcoholic. Ndoti matis, Ndoti chico. You want to salads at least I can see that. Could be a celeb, guy, may one. Could be a celeb. I just say, wait. And then, you couldn't be a celeb, guys. Come and say, you be a celeb. Saka no be a celeb, guys. Immediately, my ideas, but you don't be chine. And so I never to Roma picture. I was to Vasa and I was to come a picture. Guys, hey, Saka. In Ghana, Daddy. Kinda tanga, very woman when you. So, guys, we can do my ideas what to cook because I want to go and cook. Sana ningo apinda mjoni I said what make sure to and upon what I have in mind, guys, into what tikati roasted chicken and tika ndoti shimbora paside ndoti madora paside imbora Madora. Madora. Ndoti matembacho. Kochi, kukushemi. Kukushemi. Come not the rice ne. Je basare rice bitase. Guys, ina nikaso iti life vachihlash. Nikaso iti life vanozonyara kushama muromo wachisenga afiti ashigoni guys. Saka ndikanwabikira farapa. Ndikanwabikira ndikanobabikira rice curry rice kana uti yellow rice ndovaitra chicken and it ndovaitra fried chicken ndoita ndovaitra with carrots carrots inenge ne peas and inenge ine peas butter beans chimwechi what else can and then tovaitra chocolate musofoni ngikiri from dessert and kana ice cream mu fridge muchine mani ngikire muchine ma ice creams ari made kuma magna marimo okay and what else can we do? Ashana batana tishaka jairika batana chakatongo jairika maimana batana tarishatombriti ariti shana batana nishmal this coleslaw ashiti tingaita chi 7 colors okay all right to batana ka braai Kubika zvinjingani zvakawanda kubika zvinhu zvakawanda tokonaita nechicken feet chicken feet paside makumbo ehuku chaiwo roteni ntsiba yachona nemusoro tongozvibika chakadaro manje masele vanofarira muzondomsha mushonga wemusana but now guys ininga I need to maguru vanodya maguru kuzimbabwe every day ndochikafu chavo kuzimbabwe maguru
Ndo chikafu chekuzimbabwe maguru aiti ndo chikafu chekuzimbabwe chakachipa maguru kwani guru atoiti vanoda sadza anozotadza kuimba zvakanyatsonaka guys anofanira kudya light food mai mwana ikuti anonyatsogona kuimba zvakanakanaka kana achinge adya anoona sadza hariti tozvimisa dumbu mai mwana sadza dumbu rofuta mai mwana nesadza unotodza kana kuimba kana kushinyira nesadza mai mwana hazviti saka kuda kugwadzisai chete hapana kana dhira hapana kugwadzisai chete guys ruda kugwadzisai zvoga hapana kana dhira hanzi chasvika kuzodya uyai mudya handi Selina uyai ndikubikira handi muri kumagara muri kuyeri ndokubikirai zvidavado chaiko ndokubikirai kwadzokera mafuta ne3 days ndichingokubikirai chete ndichingofraya ndichingokanga ndichingofraya bikaini guys ndekusimba kubika sibika saka hanzi pana kuonawo zvikuitwa karoko here kungoda kugwadzisa izvi dai guys handi kuda hanzi you can even make chicken stir fry nei kuti kuda amweta mini pakamarisi pacho traffic iri bhoko dai mwari asi mashure waya dzavhurika mona mchini pakanhingirikiri onochi recipe guys inini ka truly speaking guys ka kuda kuyeriza hanzi doidoi nemwana wamufu doidoi hanzi omalavu nemalexa kwai azarobatisa guys bila sazarongo hamene zvarinongoita sazaso sazamene zvarinongoita rinongozara mudumbu so sazamene zvarinongoita rinongozara mudumbu so sazaringona kids guys pafeya sazarina kids sazarina kids pafeya guys sazariti sazariti I'm eating chips. Dzainda kadza 3 4 5 fati kuma 6 3 tutapedza tikaenda ningocheba sekocho kupedza kana makakurumidza patiture nepo hands pindai no she's not there Maggie I haven't seen her guys hanzi payoutube ndobika ndoga ndingaita zvokuenda payoutube kubika kubika irasikana ndimboindi payoutube ndobika ini kuzojoka hangu mai mwana ndokufurayirai zvokuti nemi munoita power kwani tiri kunobika ndichakuudzai kana ndapedza kubika ndichakutaridzai kana ndapedza kubika ndapedza chakutaridzai kana ndapedza kubika kuti zvintu zvatawabikira muapprovaliti ndichabika ndobva ndakutaridzai handikasadza kashoma pasadza uri right ipapo pasadza uri right because giribet wekumba kwedu giribet wangu hadi zvana rice anoda sadza saka sadza kashatongovepo pasaidi kadikidiki zvinaimi fambai zvinaimi naimi traffic yacho kuita kunge dzavhurigwa mudanga kunge dzavhurigwa kudaro naimi sadza ndichabika because wamwani kwachida sadza zvavo kusava kushotesa chako kunyanza kuti muhwe mondo kuti andikugedza chicken Christ then do different salads and so time inobata here time inoita here abati rega ndinopinda mukitchen ndonwari rega ndopinda mukitchen ndotamba nekitchen yangu rega handiti chirega ndikate live guys tinobika tose handiti chirega ndikate live tinobika tose rega ndikate live tinobika tese handiti chirega ndibate live tinobika tose kumbo
Chiga ndikati life tigonobika tese. But mchanonoka kunobika imi madu chingoti ndononza. Tete ngoti tichobasirana. Tibeshakira. Kati pane plate chakati pane plate chakati topedza bo. Topedza passports. Sa guys, doita life ndasvika kumba ndika. Doita life ndasvika kumba bye bye.